Jaba, welcome to the program, Ghetto Gospel. We're discussing about Chigayi. Okay. So we just want to know the definition of Chigayi, or any case studies you can give it from your own perspective. We say, oh, this is Chigayi. Okay. Yeah. I think my definition was discussed by Ukai, but I can say Chigayi is someone who is a schemer. Yes. Yeah, but when he schemes, he follows on what he has decided on, and he makes sure that he achieves that. Okay. Yes. So what could be the opposite of Chigayi, which we call Chigayi Madison? Okay. The opposite can be maybe he's a schemer also, but he uses foolish means to achieve what he wants. And Shona, maybe we can call him Chimboko. Okay. Yeah, he uses like... Can you give us an example of like Chimboko or Chigayi Madison? Maybe I don't have a good example for that. Okay, thank you, Mr. Jam. Thank you so much. Okay. Hello, Rosemary. Welcome to the program, Ghetto Gospel. Hello. Hello, thanks. Hello, Bob. Thank you for inviting me. So today we're discussing about Chigayi. Kuti chi chinenzi Chigayi. Mafungiro kuti uyu awe mugayi uyu. There is point A and point B and point C. Yeah. Definitely, the person has to arrive to point C. Yeah. But how does he arrive on point C? On the way to point C, there's this 1, 2, 3 things to be done. He achieves smartly. Variko vanhu vakadaro vanobva vanyatsoenda kana pane zvinoda kugadziriswa voita zvisina mhere zvisina marara kana mamvurubvuru zvisingakonzeresi kana nyonga zvinongokonzeresa runyararo asi achisvika papoint C ende hazvimutorere makore mazhinji zvinomutorera nguva diki ndo Chigayi. Chigayi Madison chamamuchibvunza ichi kune vamwe shuwa vanenge vachingoti isusu tiri vakomana isusu asi kumuka mangwanani anenge ane point A to point C kwaanofanira kusvika anogona kupedza zuva rese achingofamba ana Mrs Street kusvika zuva radoka achingotaura hapana chairi tinovadaidza kuti masocial analyst ivavo kana kuti anogara padrain achingodiscussa unoziva paipa dai vakomana vaivai vakafambisa nyaya vachidai iye hapana chaita anenge akatopfeka bhurugwa rine mamvemve hapana chaabudisa ende ivava futi zvakare ivava vakada kuti vaende from point A point B point C kana pari panobva kuti mamuchidya vanhu muri nyika yese vanosvika kunoporonga motozonzwa kunzi pano musika uya wavharwa nokuda kwomunhu 1 chete aporonga ndo Chigayi Madison. Well done. Yes, thank you.